Inini ndine mwana wangu musikana anonzi Linux Makosa. Linux akatisiswa nemukwasha musi wa 9 February gore rino. Amutisisa musi wa 9 February musi wa 17 akamudzosa kwagogo kwamukombero. Zvikanzi ndauya kuzosiya mukadzi wangu kunoko. Amai vangu vakandifonera vakati mukwasha ari pana yazosiya mwana wenyu. Ndakati vazomusiya kuti zvadii kana asingade mwana wangu ngandipe zvinhu zvangu nemwana wangu ndozvaakaita pane hanzvadzi yemurume wangu akatora akaramba saizvozvo. Zvadaro ndobva adzokera musi wa 21 ndakaenda kwasabhuku kwaGazi. Ndakati ndoda kunzwisisa kuti sei mukwasha anga achida kudzosera mwana wangu kumba kunana gogo. Nofunga sabhuku vakatibvunza vakataura zvavakataura. Amai vemukwasha vakati aiwa murora anobika mbodza anobika mbwizhu. Vakataurawo zvavakataura vedare vakati aiwa amai garai nemurora. Adzokera mwana wangu musi wa 21. Musi wa 25 akandisira message, mama ndarohwa nemurume wangu. Ndikati kwakukuroverei? Zvikanzi ari kutaura nevasikana pafoni yangu. Ndamubvunza ndobva andirova. Ndikati mwanangu ndozvinoita musha, iwewe gara zvichapera, usamubvunze usamudii, zvinopera ingonyarara. Mwana wangu akagara. Mukwasha akazoona namaiguru vangu kwandakarohwa kwachibanda ndobva arayira shoko zvikanzi munowirirana nambuya vangu here ende munoudza kuti mwana wavo kumba kwangu haako. Saka ndikabva ndati ko hako aenda kupi. Ndobva ndatanga kutsvaga mwana wangu. Ndakatsvaga mwana wangu kusvika ndakazomuwana ndokubva ndauya. Saka ndonyaya yandauya nayo pamberi pedaro kuti mukwasha ngaandipe zvekwangu. Kureva kuti hamunei kujekeserana pamusoro perodzi revanhu. Ndinoona sekuti handinei nekuti magariro yacho yavari kuita ndinotori neaudio yandinayo. Yakawanika sei? Audio yakawanika pakuti gogo vaenda nembatya zvoti mwana akatizira ati gogo vanotera nembatya. Vatera nembatya atizvara vakataiwa murora ndamugamushira. Tanga tichifunga kuti tingaunze sei hembe. Saka vakaenda vakabva vadhumanzana nasekuru vangu. Ndobva vakutaura vachivhunzurudza. Nofunga zvikataurwa zviri muodhimo ambuya vachiti inini handidi. Kamukwasha kamurora kakaonda katema handikadi. Zviri muodhimo. Kusvikira mwana wenyu wacharu aripo. Ngauya. Kusvikira mwana wangu aiswedzwa nenzara. Atizvara vakatoti panape zvitangosiwa tina chatadya nemurora. Saka ndashiya kuti amai ava pfungwa dzavo dzakafungira. Iwe wauya nani? Baba nomukomana wenga wauya. Mupurisa chovha Keka hapo baba. Tisati iyoyo yamataura yepfuma taini. Mimi muri kuti kudii pamusoro pemurume wenyu? Ini murume wangu ndaimuda but nezvaindiita aindirova achindishungurudza tisati tapinda zvedu zvamakakanganisirana. Muri kuti kudii pamusoro pemusha wenyu? uko hakugarike saka kuti ndidzokera zviita kundina kwekugara. Hamuna kupindura zviziero. Muri kuti kudii pamusoro pemusha wenyu? Murume muchiri kubuda here handidi ndinomuda mhinduro mungani mbiri. Handichadi. Iwe mukomana uri kuti kudii pamusoro pemudzimai wako? Tinomuda kuti ese baba naitodzidzikana tichikushaudza kuti ndoita sei naitotsvaga mari yekuti nditomutevere nekwaari. Pamameseji ndogara ndichitomubvunza uri kupi, ndakanzwa kuti uri kwakati, dzokaga ndichitomunetsa pamwe pacho anongondikata anongondibvunza kuti kuti asha mukadzi wangu ngumuda. Mane nguva refu sei muri mese vanhu? Makatorana gore ripi? Gore rino. Makagara mese mwedzi mungani? Kana
magara mese 2 weeks 2 weeks right. Imbotitsanangurirawo kuti sei mukadzi wako kana kuti right iwe tingakuremedza ya baba, imbotitsanangurira kuti sei muroora asiri pamba zvii zvakaitika. Inini zvandoziva ndezvekuti muroora uyu akauya muna February, auya aine 1 week takashedzwa kudare kwa Sapo. Inini ndasinganzwe zvakanaka, madzimai vakaenda ikoko vasvika vakasvika unobvunzwa na Sapo panga kwamhangarwa namai vemuroora wangu inini vanovara kwakataurwa nyaya yekunzi mwana haana kutambirwa zvakanaka mumusha. Nhau iyoyo yakakurukurwa kwaSabhuku ikoko yakapera. Chakakonzeresa kuti amai vemuroora wangu vazoenda kwaSabhuku. Muroora uyu aine 1 week akabika sadza mbodza. Vanina vemurume wake vakaseka vari mumba. Manheru iwayo muroora akabva adisapira. Kasekwa nevaramu. Saka nekudaro nyaya yataurwa kwaSabhuku vakawirirana vachiti imimi vana ava vana vadiki, endai munodzidzisa vana kuitira kuti muroora uyu zvechokwadi mwana mudiki sezvandinoziva ini atezvara wake. Auya muroora wangu uyu pamba, ndakagara navo vari vaviri nemurume wake. Ndakati mukuona chiitiko chaitika nhasi, iwe muroora une svondo uri panapa, tarisa uone kuti tatanga nematare kureva kuti kwatichaenda zvinhu zvicharamba zvakadaro. Indonamata handitendere kuenda mumatare akafanana nezvamaita. Iwe mwana wangu kana une kumwe kuita kwauri kuita ibva wasiya huniwo. Saka takazogara kugara kwatakaita handizive mwana uyu kwavanorara parefu neni. Nyaya ndakazongoona inini muroora uyu pa 2 days tamuwiki 3 taenda muchikora foja. Muroora ndaimuona semunhu ndairwara ndaiswera pamba. Aiti akaenda manheru anoyana 2 pamba, kaenda manheru mumwe nguva ndonzwa namai guru vacho kuti auya kudya kunoko adzokera mumba kwake. Ndakazoona day 3 auya muroora aine mumwe munhu mukadzi kachinzi ndatumwa nagogo kuti ndonitora hembe dzako. Mukadzi iye ndakamurambira ndakati zvigoneka amai zvamuritaura. Kunyaya inongotangira pahembe here, ndisina kuziva kuti chii chiri kuitika pamwe mabi yangu muri kumberi ina handina zvandikuziva saatezvaro. Svikanzi ndandatumwa vanova vari atete wangu ini. Ndakati kana vari ambuya vemuroora wangu ini ndo vakauya nehembe dzemuroora. Ndine mazwi andakavaudza vakauya nehembe. Ko nhasi vakuita zvekutumira ivo havakwanisi kusvika pano sei. Endai munovataurira kuti hanzi natezvara imimi huyai kuno kana muri kuda hembe dzemuroora. Zvechokwadi kuma2 vakabva vasvika ambuya vai vaine muroora vakabata shamhu mumaoko. Vasvika vakati ndanzwa kuti mandichedza. Ndakati hongu muroora ari kuti ari kuda hembe dzake, imi ndimatuma mukadzi auya nemuroora uyu, ichokwadi here? Vakati izvozvo handizvizive. Ndakati mai kana maakudai so hamusi kuona kuti maakunditenderedza. Kumuroora chii chiri kuitika? Iwo kana uchishungurudzwa nemwana wangu uyu unodii kutaurira kana amai vako kuti patiri kuenda kunoraara pane zviri kuitika. Kana inini pane zvakareruka unonditaurira kuti baba izvozvi kutaura kuno usiku hwadabva undarohwa kana mai guru wako vepapa padhuza. Muroora akaramba akanyarara, mbuya vai vakaramba vachipokana. Ndikati zvandava kuchiita mbuya imimi chiendai mutaure nevazukuru avo vari vaviri muvayananise zviri kunetsa zvakadzikadzika zvacho mozoya monditaurira. Vakati aiwa kutaura kwamaita ndakunzwa. Vavasimuka nemuzukuru wavo muzukuru-kadzi paisungwa foja. Ndakangofungidzira kuti pamwe vari kuperekedza ambuya vake muroora wangu. Vakabva vaendera futi. Inini kusvika pari nhasi ndakazonzwa mwana akuuya makuseni achiti kuvaroora venyu kunoko havako. Ndikati havako. Zvikanzi pavakaenda naambuya paipai vakadzoka vakatora bhaketi vakazouya kuno. Ndafungidzira kuti vauya kugeza apa hembe dzavo palaini hapasisina. Vakazonyorera meseji amai guru vaya zvikanzi ambudzai murume wangu kuti ndaenda. Zvinova zviri zvinhu zviri kundikashamata. Panguva iyoyo 3 days time ndakaisirwa meseji nemupurisa
achiti huyai kuno ndikunzi makaponda munhu asiri kuoneka. Ndakamuratidza message yandakaisirwa inini muroora, akandinyorera message muroora achishoropodza mwana wangu achibvunza inini mimwe mibvunzo isingagoni kupindura. Ndakamunangidza mupurisa ndakati munhu akapondewa anonyora message here. Abva aona nyaya yacho mupurisa weyo zvechokwadi munhu atoripo. Saka nhasi inini ndine chikadzo chekuti mwana wangu ndakazoti tichienda kuna ambuya vai unobvunza kuti nhasi zvaapapi. Akasvika ikoko akanzi iwe tera mukadzi wako kwaakaenda. Ndobva ndachimumisa ndikati ikoko tirega kutevera pari zvino unofanirwa kuti uende nasekuru wako rega nditsvage mari. Izvozvi hapasati papera mwedzi ndashedzwa kudarika changamiri. Ndiri kukadzika nezvinhu izvi. Inini muroora wangu ndiri kutarisira pachinhu chekuti vana tivagadzirise vaite musha. Nyaya yakanyanya kukachamadza inyaya yekuti muroora akabika mbodza ndo pakatangira muchokoto wekuti ambuya neni taifanirwa kumira pakati tigadzirise vana. Ndonyaya ndinoziva changamiri. Unoona tatenda, munoona nyaya iyi kana chero nemiwo makateerera 1 week kwaane matara muroora apinda mumusha, 3 days vachibva mu2 weeks vanhu vakutoya kudare kuti tarambani. Chandaida kubatsirai ndechekuti amai imimi muri kumurumera musha munouziva. Dai manga muri vangu maitora mukana wakanaka wokubatsirana nemwana. Ndo basa raana atete, ndo basa raana ambuya. Chero imi munoona takatarisa paperiod chete yekuti imimi muri kutaura kuti 2 weeks 3 days nedare pamusoro. Ndizvo zvere apa kuenda kwemuroora ari kuenda kwauya muyananisi. Vayananiswa ari kuita seanoperekedza kwatova kuenda muroora kudzoka kutora bhaketi kutorongedza nekutobuda naye sekuperekedza. Munoona kuti chandaifunga inini izvozvi uyu makamusapota masapotero aya ari kuzvirasa ndimi, ari kuisa mwana wenyu musango ndimi. Dai maamuri vamwe maimboedza kumira pakati pemusha wemwana. Ende ndaifunga kuti dai mainonoka zvishoma pfuma kudzokera kana kusadzokera pfuma inotouya. Izvozvo chitsividzo kuti kana akasatodzokera pfuma yenyu munotopirwa. Kana akatenga asina kutodzokera kwacho pfuma yacho muri kutopirwa. Asi ndaifunga kuti dai mamira pakati pekuvaka musha wemwana wenyu. Andifunge kuti inini 2 weeks nemi matoshingawo ndiani wamakatuma amai samukuru akadzoka nemashoko ekuti anobatika makanyatsozogutsikana kuti apa 2 weeks shuwa mwana ashungurudzwa rega nditore mwana wangu. Samukuru wamakatuma akaenda musi wa 9 February anditika musi wa 17 February ndobva amudzosa mukwasha kwagogo. Ndauya kumusiya pamba pani pagogo mukadzi wangu. Ini ndibva ndati kwauya kumusiya zvaita sei uyu mwana uyu asi kutanga kuroorana nemukwasha wangu. Auya kumusiya zvaita sei saka ndonzira yake yaanoita kai yokuti anopota achidaro. Ini handisi kuda kunzwa zvipi izvozvo. Ndofunga ndopa ndakasumuka ndichienda kwaSabhuku kunobvunza. Ndakaenda ndichienda kunobvunza kuti sei mukwasha auya kusiya mwana wangu kupi kwagogo. Ndonyaya yanga iri mudare. Ava yanga risiri dare asi ndaida kuedza kutienzanisa. Zvadaro mukubvunzwa mukwasha kuti sei waenda kusiya. Ndopa akati mukadzi wangu akandiudza kuti situation iri pano usipiona here. Andina ari kunditaudza. Panapa handisi kudiwa. Saka inini ndinopagara sei. Mukwasha akapindura akati aiwa ndo zvinoita vanhu kana vachitorana imbogara. Zveshuwa ndakanyara ndobva vadzokera kumba. Amai vaindopa akataura kuti akabika sadza mbwizhi zvaene nyaya yaita se yataua. Ndobva vatodzomowa nevanhu vanga varimo imo kuti mimi musataure muchidaro mwana uyu mwana mudiki asi mvana yakatowa nomwana wenyu. Ndobva vadzokera amai vai. Ini ndakatuma sekuru vakaenda audio ndinayo. Yokuti vakasvika vachibvunzurudza ivava mukurunga ivava muchazvinhu zvavaitaura muaudio. Vachidaro ndobva vakutaura vakati shuwa ini ndashaya kuziva kuti ndinoita sei naama yavo. Mukadzi adiwa nemwana ndiye mukadzi waanenge aita sei ada. Asi amai ava ndiri kuedza kutaura navo vari kuramba.
sekuru vakati sikakuru kuti kubva papi hasa zvachinja here muroora paakauya zvikandashiya kuti ndoita sei ezvipo patangosiwa pano inini nemuroora tese hatina chatadya vangobuda vaenda anorongera muroora ndaamwene ndashiya kuzoti ndoita sei naamai avo sekuru ndikavati saka sekuru imi muchizvionawo pane musha here apa vakati handisi kuzviona zvakanaka sekuru vandati akati mire hapana musi wa 25 February iyeyo andisira meseji mama ndarowa kochi vanhu vakatorana musi wa 9 kumakuru vana zvaita sei ndo vanaenda kwagogo kuedza kujekesa vanaenda kwagogo vandavaudza ndikati ndozviripo gogo ndopo vakasumuka vaiti regai tibatsirane sekuru ava vakadzokera nemwana uyu vari pane avasi ndisekuru vekwenyu here sekuru hanzvadzi yamai guru vangu asi vanoenda kumba kwaivava pakauya sekuru vakati chii sekuru vakasvika vachinditaurira kuti mwana uyu kana nyangwe kwambuya vake vanochema naye zvebasa haagoni ndopandaizama kuvatsanangurira sekuru odiyo kana ikapulewa inamboipa zvokuti kana sabhuku akatozvitaura kuti kuinga mashoko akanaka ndindaitaura sababa izvozvo zvavari kutaura izvozvo zvacho kuti zvakazoitika ndozvataedza kudzivisa nanhasi tagadzirisana inini nambuya vaivai takutitarisira chakanaka ambuya vari kusvika vachinyamura mwana vachienda naye akatanga sekuru nambuya kuuya ndiana sekuru ndo vakatanga kuuya asi musi vakauya hembe vakauya pamwe chete ndopavakatora odiyoyo vakauya vese sekuru nambuya imimiwo muri kuti kudii pamusoro pemuroora wenyu inini muroora wangu ndiri kuda kuti ndigare nemuroora ndiri kushamisika nenyaya yekuti nhasi muroora amukungai vakungotanga nepfuma tisati tapedza kugadzisa kuti vana vagarisana ezvizera nokutaurwa nezvareti akatanga nokuyaziva kurumboyo weziva kurumboyo imba yemwana ivakiki yairiko ndiyekuda kutoti mai nemwana ezvepamurika mwana adzokere ndovava tese kutaura kuti achakamira vachitanga kutoti tine vava rekuda kudzoredzera imba kutanga takatosekwa anoyara zvezipamba anenge achiri muto ingoti pa 2 weeks chiri kudiwa chekuti mwana adzokere kumurume wake ime vaiti musasanyanyopindira pa chitoupa imba iyo zera aziva rimangati chati chiri chinoti adzimuroora aratanga kubika bodza inzwai muzwe uyu atowomirani chati chiri muroora wakaona anotanga nokubika bodza ye muroora anoita sei anogara izvo zvikaitwa nomwana wenyu izvozvo chaizvo but inini chinhu chiri kundinetsa amai vauya vakatungamirira mwana mambonzwa here kuti mwana asati atopa decision yekuti murume ari kumuda kana kuti haasi kumuda ivo vatoindiketa kuti zvomushapa sini saka ini ndiri kuti saamai vakabereka mwana mungatange here nekuindiketa pa 3 weeks dzagarawo mwana wenyu atizira makutopinda pamberi kuti musha hapana zvokuti dai riri dambudziko kufunga kwangu rekuti amwene nemuroora vane dambudziko ini ndaifunga kuti imwene yenguva kuna amwene nemuroora ndokuri kuita dambudziko raisaka kuti baba havaudzwe vagare pasi nemadzimai vavo votsiura adzimai vavo ava kugarisana zvakanaka ende kune nzira dzakawanda dzokuti zvatokona izvozvo vanopirwa pavo zvimbe kuparadza musha iwoyo but imi manje muri kutondinetsa kuti muri kutungamira nyaya yekutopaza musha mwana wenyu wacho asati ataura kuti apa ndiri kuona pasina rodzi ini ndaifunga kuti dai maamuri vangu maiva nemwoyo wokunzwira mwana wenyu kuti avake musha wake iri dambudziko rekukonana naamwene tochirisiya muri kuti kudi sei muri kuona kunge ndikutungamira mukwasha yakatotora hanzvadzi yemurume wangu futi vakamubvisa nenzira iyoyo musaise dzisi dzenyu muri kuona here kuti imimi makaziva kuti mukwasha akamboroora mumwe munhu akaenda saka nhasi unatora wangu inini ndaakuda kumutonga nedzese kuti akambotora vanhu 15 unovaka here musha womwana wako izvozvi takakubvunzai kuti varume venyu imimi ndimi wekutanga here imi muri kutsvage ipapo asi muri kuona manje kuti kwamunogara handikuzive asi imimi matoo wechipiri ibvaika ipapo semune uyu ane 15 uyu ndewechi16 hazviverengwe izvozvo tinotarisa pane dambudziko tovaka musha yevana but makamutonga nekuti akambogara nevamwe 15 uku imimi mirai pane nyaya yenyu pova nezvinobatika zvinoita kuti muzotaura kuti onai apa nepapa nepapa nepapa
uyu mwana mudiki uyu andobatsirwa muvake musha womwana wenyu ndose maonero yangu imi muri kuti kudi aini pamusoro intiri kuti hangu iye magariro yake ndeayaita sei ayaziva pamusha waita amai mota isina kuibva apata chinobuda zanzwa imimi baba womwana weyu imbomiraiti baba womwana weyu vari kuti baba vamwana vakashayaswa natete vake tete vacho tete uyaya vachiuya vatete ava ndaimi baba uyu mwana wenyu makamutarisa uyu achigara nomudzimai wake munoaona here so vanhu vanogara munoaona here vanhu vakaringana nokuti muri kunzwa zviri kutaura ambuya vake vari kuroverera so pamuri imimi kwakachena munoziva nhau iri kutaurwa nhau yombodza isiro nhau yavangati vakarambana kana ana mai vakuru vanotobika mbodza mukafamba here uchiti kumba kwangu ndiri kudya mbodza saka izvozvo haisi ndiyo nyaya saka tirikuedza kuona kuti inimi so vanhu vakuru edzai kuona kuti pamusha womwana wenyu uyo chimwe chisakise chokuti kumashure ukanotumwe tuyato akamboita tatuoti mune here pamakambopindawo pakati penyaya dzemuzukuru wenyu asi muri kuzvona aipinda panyaya ini ndogara kumadziro aipinda panyaya yemuzukuru wangu uyu munina wangu asi aipinda through phone achingoudzwa kuti kuno zvafamba zvakadai ndiye akatova pazano rekuti endai kwasabu vana ava vayanani muzive kuti chii chiri kunyatsonetsa panyaya oraiti muchidingu tete apo pamavada kubvisai pautete toda kuti mumire sababa wemwana muri kuti kudii pamusoro pemusha womwana wenyu iye ndiye anotaura zviri mukati memwoyo wake zvinetso makaudzwa muri kuti kudii pamusoro pezvinetso izvozvo zviri kukodzera here kwamuri sababa kuti ashuwa mwana wangu ndagamushira ngavasiye musha kana kuti mune mumwe muono pamusoro pezvinetso izvozvo kwete ndinoti mwana ngaashinge nemusha handidika ndokutaura kwababa chaiko ndozvatati titsvaga pana amai iri ndaifunga kuti raifanirwa kuita basa ratete ava woenda kugara pasi nemukomana ava babavo voenda kugara pasi naadzimai vavo kana adzimai vavo vachikundika kugara nemuroora ngavapiwe pavo kwete kuti musha uyu uparare nekuda kwokuti amwene nemuroora vatadza kugarisana ndose maonero angu ane chekutaura ngataura zvese zvepfuma zvinouya pamusoro iyi pane mashoko mashoma ndida kutsina pamashoko ataurwa nagorokota nderekuti misha yese yamuri kuona yakagara iyi yakatombonetsa kudarikawo papi ipapa asi vanhu vachizogara zvekuchembedzana kana kufa vari vese saka ndava ndiri kuti amai dzokai zvishoma musamhanye zvakanyanya ipai varidzi vebasa vashande basa rani ravo imi makamira penyu musadarikire pasiri penyu avo pane vabvira kare vanga vakasimudza rufu avo hatiziva kuti ndiani wavo but payanisirisa ndazoyeuka mashupa amambo avatanga nawo vataura vachipadzisi kuti tisati tapinda pane zvidautaura nyaya yekuroora navana vachiri vadiki so ndiyo nyaya yanga itaurwa namambo kuti kana vana vachiri vadiki vanenge vasati vaibva pai mupfungwa saka kuti vana vakwanise kumisa mba yavo zvinoda vabereki vanomuono unoona parefu ndodzoka ndida kutaura senge ndida kusiyawo muruzivo kuti tigosara tichibetsera nyaya dzakafanira munoona kana uchinzi vamwe usakosha kuti newo runoora
kana ukanzi umuroora usakuti neurwa right. Iyi nyaya iri kutaura haisiyo nyaya inorambirwa mudzimai. Mubhaibheri ndakanzwa kuti kune nyaya 1 yeupongo chete. Dzimwe dzese dzikapatingana kuti dzoda vanhu vane njere dzakapinza kuyananisa vana handitika right. Apa mataurirwo aitwa Esa akadoma isusu vanhu taari dambudziko pamachengeterwo atakuita munhu. Tsika dzatanga tinadzo dzechivanhu takadzitsveta kuti mai ndo vakurayira mwana wavo pachinamo chokuti vatetena nambuya kurayira mwanasikana. Uyu womwanakomana vana sekuru navazukuru vakura vaya kana munhu achinowana ndo vanhu vanorayira chii. Saka zvinozonetsa kuti kana dziri nyaya maybe dzingave nyaya dzomubhedhumu dzakuna navana ivo mai tozvipindura sei. Zvinoda munhu asinganyari kupindurana nevana vaya vakati vatete vanobudirana pachino kuti chaicho chaicho kukonana nechichi. Munopiwa nyaya isiyo ikukona vanhu sometimes wobva wabirana iwo azozokutsaaa. Apa ndaona hapana kana dambudziko rokuti vana vakarambana. Hapana chakaipa chavati vadzidza napo pandinodhezisa taurwa zvavakaroora. Ndine achikumbira kuti sezvataurwa nevakuru no endai munovaka vanavo according to protocol yekurera vanhu. Right, mazwa akanaka makukutu akanaka. Regai pfuwa chino nditi ndachida vamwene kana varipo vauya apa. Amwene ngavauye. Baba chisimuka izvi kana ipa garirai padhuze kana makauya Hey, vabereki uko right, regai tibva takungopinda sezvabva unotaura baba vari papa kuti kazhinji hatitofarira kuti dzimba dziparare, asi wakaona takuzochiwa ngaiparare titaona kuti pane zvinetso zviripo zvinoita kuti takatomanikidzira mamwe atinozochema kuti takamanikidzira imba ihonai mumwe azofa. Asi kana pasina zvinetso tinenge kuti vana ngavagare zvakanaka vanhu vachangotanga musha. Iri takatarisa mazuva acho ari kutaurwa kuti vana ava vagara vese svondo mbiri mazuva mashoma iwayo. Saka amai ndakushedzai tichiri kuda kuti imba ivavira vaimire. Tinoziva kuti pane zvinetso pane chii zvese zvataurwa kuti azvinzwa kuti achingouya zuva rekutanga chairo ndofunga ndozvamaitarisa ndakumbotikosadza nenge rabekwa nemuroora asi nezvamaitarisa zvakaramba. Asi patsikana namagariro echivanhu ari tofanira kutobika mbodza zuva rekutanga kuti muzive kuti taane muroora munhu bcause mese mene makatotarisira kuti dakutorinzwa raanobika kuti anomona sei mukumuona ende akatorimuona zvechiwa asi haichinotarisira pakamina zvakabva zvaramba. Saka mazhinji tinoona kuti mukadzi wekutanga mukadzi kana ndiye muroora chaiye chaiye. Saka tikuti munoti kudii isusu samambo ndaramba kuti musha uparara da kuti vana vambogara vese munoti kudii. Ini nange inachakaipa amashoko ese ataurwa nevanhu varume mashoko akanaka nekuti inino ndakura asi kudzidza akuperi ndikuona zvakanaka kuti muroora wangu adzora pamusha tigarisana. Saka tikuti vanhu vanotadziana asi zvamaita izvi maita zvakanaka. Kana pane paanotadza unogara naye kapasi mwana wangu apa unodai musha unodai zvino takashambira hapa chitichi kana wesangoya ndakanzwa kuti kana kwake kokodo zvaanoita akazodai mangutirira mashoko chete imba yaimire botati vana avachada na vadiki manzwa achitaura kuti ezvo zvipamwe 18 dzacho dzakatokwana mai manje asi kuda dzidziso asida kurayirwa newewo futi ndoziva kuti kamushangodai mazera iwowo unomusati wagutsikana kuti zveshiwo zvandakatoita zvesizvo ndiye mudzimai wangu
pamune vamwe 4 vanenge vari mashoko ndakutotizira iwe uchizviziva kuti ndakutoramba kuti ndane hwana ako ikoko zviri kunzwika kwozokati kune vamwe vari kunetsa uchatadza kuchengeta uyu chiita kuti maziso aya aitanga asaura toziva kuti kazhinji pakuti wadaiwa ndiponoona vamwe vanenge vakuatanga vakanaka kudarika ari pamba uona kuti unga pasina zviripo but kuti ichicho ndiye amukadzi wako zviri kunzwika amai iwe muroora ndambonzwa kuti kumba kwakugarike ende akutogarika angari mazuva dzimweni dzenguva ekuti pamwe ndinoziziva zvamanga muchiitirana asi ndichochikanganwa zvese izvozvo wombodzokera futi kumusha ikoko kana zvichinge zvaramba urodzo hwacho unodzoka futi kunoti ndamboshingirira ndanga ndashingirira asi zvaramba kana takazoti takutsiri musha ungauparara asi ndikuti izvizvizvi imbodzokera unoti kudii ameno kana achizochinja unhu hwake hwaanoita nokuti anototaura nevasikana vake nindiripo nefoni yangu ndozvatuti takutomurayira mani zvatakuti takutsura kuti una iwe nyanya ichataura zvezvo unototaura nevasikana nefoni yadzimai kuda kurwadzisa imba yacho inomire here haimire imba iyoyo kubva nhasi ubva wasvipira mati pasi kana kufurira madziwa pasi kuti handichazvipanidza futi zviri kunzwika tichitanga muno mudari watini mudzimai wangu ndikumuda unomuda sei uchitaura nevamwe vasikana pafoni yadzimai iwe uchinyema kuti handinomuda nyaya yakaitika ndeyekuti iye akakasira kubvuta foni inini ndichiri kutaura nevanhu so iye akatozongoauraiti tingarebesi chinoratidza kuti iwewo mudzimai wangu zveshiwa ndichiri kumuda kunyange pane zvese zviri kuitika chii tamambo zveshuwa angataurira zvingadai zvakadai asi nini mudzimai wangu ndiri kumuda chii chaunogona kuratidza nacho chandingatokwanisa kuratidza nyaya yacho tingatosunga ipapo tichitoenda batsirai akurukai iri kumwana komana wenyu mazita kana vachitanga yaikura handitindiro isori yekuda kukumbirwa makumbiro esori tingatosipera tikapedza nguva iye sori kati kutaura kuti iwe unotaura kuti handi unobata huku kune huku yehuku kuya huku yembudzi kuya huku yemombe zvakawanda zvakawanda uye adzoke kumba tomboona magariro akuti anochinja here tomboona tochirayira isusu kuti aiwa musha unodai ndozvandikubvunza kuti unoda kuita sei chii chaunogona kuda kubata kune mukadzi uyu tamutengera something vana vadiki masilenge emazuva ano aya anokuwadza vanhu asi nechandikutaura mungora wangu ndichapa mwana wangu huku kuti abatirewo mungora wangu huku achikumbira regere nezvaakaita asi chandinokumbirisa ndechekuti mududziro womurora wangu kuti kana tagara ngaaono amai vemurume wake kuti ndaamai aono atezvara wake kuti ndibaba nekuti dzimweni dzenguva achitsurwa nemurume wake anopindura mashoko kuti akugareko saka zvinhu zvekuti uyu anosvika pakubatikana kuti ini ndiri kuti amai vamuka ende mutsvairo rwanzi munhu anotizoti akugareko saka ngaationewo saamai vake nababa vake ipapo tinopagadzirisa hapana dambudziko kunyanya regai ndibva ndati yanga yanyaya yeshungu dzemwoyo dzekuti isi tibatanidze imba iyi isaparari asi hazvisirizo zviri paclaim claim yaitaura neyepfuma toda pfuma yangu iyi tatogadzirisa bcause musha wanga wati isusu wakutoparara nkuwasa chii chamakamboendesa pamasvondo mairi amanzi matizisana itsvagirai kuno mazvisungirwa chii chamakamboendesa uchikuti makuzikana kuti muzikana kuti nhasi ndakafirwa nemwana wevanhu ndinozikana kuti amukwasa chii chamakamboendesa kana tsagirai kuna hapana ande mazona saka izvozvo patsikana magariro echivanhu munofanirwa kubvisa tsvagirai kuno nhasi izvezvi matoonana naanenge naambuya venyu imi mamusingabva mutoonana izvozvo ipapo ani mamusati matomboonana
kana maita zvokunzvingana kuti wakaona kuti ndevava unzvinga paita dambudziko nepamakuonana. Saka zvinhu izvozvo izvozvo zvinofanira kuti zvibviswe. Saka vati vada pfuma yavo. Ndiye akatanga here kutanga kukanganisa mwana? Ndiye akamubvisa umandani. Kana uriwo wakabvisa munhu umandani pane pfuma. Ko akamira sababa ndiani? Akamira sababa. Tete. Tete varipo vakamira sababa. Chatinoda chekutanga sevanhu makakanganisana pada zvosungirwa. Pada mombe masungirwa inodiwa. Poya mbudzi 4 dzemushonga nemachira. Machira amai muda mamitazi mangani? 30 dzakanyanya. Kazhinji muno mudare redu tikuti machira hafanira kupfuura 20 meters. Asi akaita 20 meters rinenge rajira rekuti munosona 20 meters ndodzamuchapiwa amai. Ko mari yekusona muda mari pamusoro yekusonesa machira iwayo $40. Saka mukwasa mujira rerudzi andinozoda rekumasowe 5 meters nejava 15 meters rekumasowe 5 meters obvaita 20 meters ne$40 zekusonesa. Kwatete gumbezi munoda mari yekutsitsa gumbezi 30 tapuwa 20 amai pagumbezi rinouya ne$20 zvirikudzwika. Saka ndinoda kuti iwe padare ndinodati kupinda nemusi wa12 pane zvandataura ndouchaziva kuti iwe titi imba imiri uchauya nezvauchauya nazvo musi wa12 ndouchatsvaga pane machira pane mbudzi zvandinoda kuti ndiendese kwaana tezvara ndezvizvi zvauchauya nazvo musi wa12 zvikunzwika. Koya mari yedare yakakwirisa amai ava vanoda kudzorwa mari yavo yedare zvikunzwika. Musi waunouya wedare wachona watakupa kuti amai vadzorwa mari yavo yedare yavakakwirisa. Zvikunzwika ka ndoda kuti musi wemanda iwewe nadzimai vako munobvira ofisi kwedu tozochikurayirai kuti munogara sei. Handiti magariro anofanira kumuzoita pachinguva chino. Asi kana muroora ane manzwa zatataura tati imbodzokai kupi kumba ikoko zvikunzwika. Kana mati mawirirana chisimukai muye pamberi apa mubva mabatana mubva maagana iwo chindiregerera kubva nhasi tadzokedzana. Handiti pane zvo zvakakanganisika mubva maregererana. Imi amai simukai endai zvenyu. Amai simukai. Vasikana uya wakuchemei simukai endai zviende apa ubvati kubva nhasi zvese zvataititadzana taregererana munotarisana kubva matarisana kubva mamundirana vanopera nozvenda muchena chitaitoni azanai mukwasha chitsvaga $10 yekusimudza ambuya vako pavanga vakagara. ambuya vako vana $10 kuti wasunza mudani izvi haisesi